zvakanaka This call is being recorded. ise masumudza minamato. Tinotenda Mwari ishuwa tinongosimba tiri muna Jesu. Mamwe mavhesi anodaro kuti tinofira muna Mwari, kufira muna Mwari, kurarama mwana Mwari. Tinogamuchira nekuti tinoziva kuti tiri kuenda. Anyway, pamusoro yemufundisi Makoni nevamwe wese watungamiri vaimbi vanamati madhikonesi nana mai vana baba varipo vakomana nevasikana, tinokutendai nekundipawo nguva shuwa iyoyi kuti taure shoko. Unomboshaya kuti ndotiko Mwari wakati ndipei zvakanaka zvamuinaso, ndikati ndowape chii Mwari awa, tinowape chii? Mwoyo wangu wanga uchingoti uku ndiri kufunga kuti zvino nhai vanhu vari papi, asi Mwari anotisimbisa seminamato ataura sekutaura kwamaita mutungamiri. Musoro yenyaya yangu unoti ndinokumbira kuti ndierengerewo chapter dzandakupai mukoma toryana. Munowerenga 1 mozomira mozondozokuti iverenga imwe masvita. Amen. Zvino tine matambudziko. Zvinorwadza. Yeye hazvijairiki, asi zvamataura kuti Mwari ndiye unoramba ane mweya mutsvene wake wekuti simbisa. Saka vakatisiyira mweya uyu kuti tega tisaikwanisa chokwadi. Dai vakatisiya tiri nherera, vandomupa mweya munyaradzi unomusimbisa, unomupazve simba rekuzvingashira. Ndinovakudza. Ndichaverenga Mapisarema 34 verse 1-3. Musoro weshoko unoti Jehovha unobatsira vanotenda kwaari. Verse 1. Ndicharumbidza Jehovha nguva dzose, rumbidzo yake ichagara mumuromo mangu. Verse 2. Mweya wangu uchazvirumbidza muna Jehovha, vanyoro vachazvinzwa vakafara. Verse 3 kupedzisirapo. Kudzai Jehovha pamwe chete neni, ngatikudzise zita rake pamwe chete. Amen. Nakoma mazita nekuerenga kwakanaka, kuerenga kuti ndiparidzi wekutanga ishokwadi tanzwa, manzvanzi kunzwa tiri kunzwa, asi kuti musoro wenyaya wangu ndina kunyanya kuchinja, ndangoita iwoyo wekuti rumbidzai Mwari pamusana pekunaka kwake. Tanzwa accident ndandine imwe mharidzo ndandinayo, asi ndabva ndangochiita immediately mukanzwa ndakunzvanza tasiya kutaura. Ndikati chokwadi ngatirumbidze Mwari, nekuti dzimwe nguva vadikani, kana nhamo ikanga yasvika yakakubata zviya, wakabatikana zvekuti kungotaura uri mumisodzi ramba ichibuda, unotadza kuerenga kana Bible. Kunamata kudai unenge uchichema, zvakungoda rumbidzo. Unonzwa kuti ndongorumbidza chete. Rumbidzo iwiponi, zvombo zvekurwisa zvinorema. Tiri kuerenga David apa, ini ndanga ndichifunga ndikati chokwadi akakomborerwa David, because paakaona kuti ndatadza, ndiyo nzvimbo yandainyanya kuerenga ikoko kwekuti David akazotora mukadzi waUria akauraya akaita sei, ndiko ndainyanya kurerekera. Asi nenyaya yekuparidzirwawo nekungodzidziswa, ndakazviona kuti aiwozve David akazonyora masamu aya mune kunamata, kuerenga mabhaibheri acho, kuimba rumbidzo ine simba vadikani. Akanga akaimba akati ndicharumbidza Mwari wangu nyangwe zvakaoma. Tine zvakaoma zvakawandisisa, matambudziko akaoma. David akatanga nekumbudzi, akaonawo dambudziko raikoko, akazoendazve kwaakazoisa sarudzwa iye. Satani akanga achingoti tinongoti iwe budzi kava kana kuti vakomana yabasa vachiti, asi Mwari aiziya, anosumidza marombe kubva muhuruwa. Akaenda akatambudzika. Tinoziwazve kuti David akazopinda munhamo yaFaro. Auraya David wobva anyepake mambo kuti ndichamupa mukunda wangu ndozodii akuchiwa futi. Akada kuurawa, asi Mwari aingomunzengesa. Akazofunga
Psalm 23, Jehovha mfudzi wangu handizoshayiwa. Anondiwatisa, anogadzira tafura pamberi pemhando dzangu. Achindiwatisa pasi pemafuro ako. Dzikama. Wairamba achingomutakura, akazofunga rumbidza. Kana tikarumbidza, munoona izvozvi tichipinda parayini apa marayini ese kana kuti muchechi tinotanga kuimba kuzunza denga. Mwari anonzwa. Kana taimba ziya takukoka mweya wemene. Wozozwa namata iyi. Warumbidzwa. Saka nhasi ini ndauya ndichiti wadikani, rumbidzo haina kumboipa yakasimba. Unorumbidza kana zvaoma, unonamata, unoerenga Bhaibheri. Endi patinenge tichifamba, ndiri kufamba munomu pautinoti tichiexercise kuseni kuya tichifamba panze apo. Unoona vanhu vane maheadphone munzewe achizungunira otoziva kuti ari kuimba. Nometa ari kuimba ake maredhiyo, marekodzi kana kuti dzekutamba idzi madhindindi, asi ari kuimba nekuti anozwa kuti tikaimba, zvino tikarumbidza Mwari, tikaimba tichirumbidza Mwari, tinonyatsa kunzwa kuti tinodzikamisa. Pfungwa dzedu dzinonyatsa kuti pane pamwe paunoremerwa wotadza kuti ndotaura ndichiti chiko. Mwari ndotaura chii? Chokwadazwa ichingoti rumbidza. Anonzwa Mwari. Endi anofara Mwari kana tichimurumbidza nemwoyo yedu yese. Muna mato wakasimba iwoyo. Hanzi weponi yakasimba, zvombo zvakasimba. Pakuraka nanhasi tiri kuerenga nezvake David. Kune vamwe wakanyora kwamasamu. Asi David pandakazoona kuti nekuti akazoenda akaumburuka pasi paMwari, akabvuma kutadza kwake, haana kuzombodzaka shure. Isu ndofunga tinomboti tikatadza womboti aiwa nguva ichipo regai ndidai. Uye akabva apinduka achibva anaka pamuchosi. Ndange ndichifunga pandanga ndichifunga iyo mharidzo iyoyo kwiki ndikati amai wangu, nekuti ndogara ndichidarika kuti maza chechi yangu iMethodist. Ndakazoenda kuAnglican yatove maza chechi yangu futi, because ndakazoenda ikoko nekuroorwa. Hatezara wangu waiwe muOden kuSt Christopher uko kwachiundira kuDhuze nekuSt Patson. Saka mai waizomuka kuseni, wanga usingagoniwo kuimba zvandinoita izvi. Ndaizwa mama wangu achiimba kuseni kumuka. Mama ari kundimutsa nehope ndasikatauri, asi ndaingotsamwa kuti mama wari kuimba chirudzi. Waiimba rweMethodist wachingoti Baba wewese tinotenda ngemangwanani neusiku nderudzororo neruchengeto nezvinofadza upenyu hwedu. Waienderera mberi, tinokutendai nezvekudya nezviro zvese zvamunotiitira. Tibatsirei kuti tigare zvakanaka. Asi nekukura ndaizongoda vangozi ngatinamate mwana wangu. Ndanamata. Ndakange ndisinganzwisisi. Taingonamatawo munongozviziva, ndofunga kune vamwe wangu vakanga varimo. Taizonamata. Amen. Tiri kumunda, wainzwa mama wachiti ngatiimbe mwanangu. Hakuna tenzi taungana yembwa nanhingina, hakuna zita kungati Jesu. Ngatiimbe mwanangu. Mwari unotibatsira. Mwari unotisimbisa. Kana wanzwa zvama unoimba, ndikati mama handigoni kuimba ini. Zvikazi ini handigoni wani, asi ndiri kuvhura muromo wangu. Rumbidzo. Ndierengereiwo kuna nhingi imwe yacho, nhingi chapter yaenda kupai mama. Acts chapter 16. Taverenga kubvira pa 25 to 30. Soro shakaona kuti Pauro naSilas Pauro naSilas paFiripi, Philippi kana kuti paFiripi. Verse 25. Zvino panenge pakati pousiku,
Pauro naSilas vakanga vachinyengetera nokuimbira Mwari nziyo. Vakanga vakasungwa vakavateerera. Pakarepo kudengenyeka kwenyika kukuru kukavapo, naizvozvo nheyo dzeimba dzikazununguswa. Pakarepo mikova yose yeimba ikazarurwa, nemisungo yavose ikasunungurwa. Ipapo murindi wetorongo wakapepuka, ndokuona mikova yetorongo yakazaruka. Akavhomora munondo wake akada kuzviuraya, achiti vasungwa vatiza. Ipapo Pauro akadanidzira nenzwi guru akati, usazvikuvadza, nokuti tiri muno tose. Zvino akati akumbira mwenje, akamhanyirapo ndokuwikira pasi petsoka dzaPauro naSilas achibvunda. Vhesi 30 yekupedzisira. Akavabudisira kunze akati, vatenzi, ndinofanira kuitei kuti ndiponeswe? Ameni. Mwari varopafadze shoko ravo idzvene. Amen. Ameni. Maita basa nekuerenga kwakanaka kunosimudza denga mukuru. Mwari akubatsira. Ndange ndichirangarira nenyaya yaPauro naSilas, vadikani tinoiziva tese. Varume ava vakange vachiparidza shoko raMwari munyika umwe wanga wari. Mambo nevanhu vake havana kufarira izvozvo. Ndangoitangira zvangu pakati, munozoerenga. Hanzizvo ndinokuzoti pakati peusiku pavakapinda imo mujeri macho imomo, pari pakati peusiku vakaimba varume avo praise. Havana kugona kuti vainamata zvavo. Unonamatira mumwoyo uri mujerika, mujeri munongomuziya. Kune vakati mhuri dzese tine hama dzakapera kupinda mujeri, unozwa vachitaura kuti makaoma. Asi varume vaka havana kutarisa kuoma kwemujeri, nekuti vakange vakadii, vakange wana Mwari wavo, vakapfeka Mwari wavo, wakanzwa kuita praising worship, kuimba kune simba. Hanzi vasungwa vaingoteerera. Ndofunga vamwe vaizoti uyu ava vanopenga mujeri vanomuziva ivo vati vambogara. Havana kurangarira, nekuti nhaiwe Pauro, izvo mapira charunuwa, izvo mubhedha vose kune zvisimbi zviri kutibaya. Sauro haana kudarowo. Ndinogara ndichingoti ini ushamwari hwakanaka, kana muina Mwari munoita ushamwari hwakanaka. Hanzi wakaimba praise yevakuimba uko wakaita uko kwazi kwakazunza denga, kunozungunisa Mwari. Anovada wanomuda. Hanzi mujeri imomo, hanzi Mwari akangoisa, haana kubata ava, havana kubatawo. Mwari haana kubuya vakamuona, asi mweya mutsvene vange vainaye anga ari Mwari. Wakajeri akazungunika vadikani. Munoziya kunozi kundengendeka kwatiri kuona maharikeni aya. Rakandengendeka. Vanhu vakashaya kuti todii. Hanzi magoni akavhurika ejeri. Hanzi mugadhi wakarohwa nehana. Apepuka aona zviya kuti magedhi adi avhurika, havana kuneta. Vakaramba vachingoimba, vakuimba naMwari wavo. Hapana akavarambidza nekuti vakanga vari kuimba, vanhu votonakidzwa nemusic. Mwari akati apa ndipo ndakuvawanikidza manje. Hanzi macheni akasununguka nekuimba nekupreza Jesu wari mujeri imomo. Vanhu vakazvifarira, vamwe vangu vakungozungunika varimomo vachingogutsirira. Hanzi munhingi muridzi wemujeri uyu aigaidhi akabva amuka akapepuka, akaona akavhurika majeri, akati my God, nhasi hamene kuti chii chaitika. Madho ese avhurika kudai, vanhu hamusisina kana 1. Hanzi akapiwa light, akavhenekera, akaenda akaona vanhu hamusisina akada kutora bakatwa.
zviche ndinongosiyana asi zvakafanana. Akabvomora bakatwa rake kuda kuzviuraya kuti vanhu vanhingirika. Hanzi Pauro aizviona, aiwe nemaziso aMwari paanga ari, akaga achizviona kuti oh my God, uyu munhu akuda kuzvibaya. Akamhanyira kunaona Pauro ikoko. Vanhu vamusisina akati usazviuraye zvako, ndiMwari wedu aita zvese izvi. Mwari watinonamata ndiye asunungura vanhu vese ivavo, ndiye avhura magedhi, ndiye abisa macheni. Asi vana vana kutiza varimo. Mwari akamira magedhi ipapo kuti vagare munhu. Rumbidzo ine simba. Idambudziko ripi wadikani iratinaro zvekuti tinofanirwa kunge tisikagoni. Hanzi Mwari mukuru pane zvese. Mwari wedu watinonamata uyu mukuru pane zvese, hapana chinomukunda. Macheni munodziziya dzakadambuka. Rimwe gore ndiri kumusha, matsotsi ape budiriro kuno Redview apenga matsotsi. Waigadzira magedhi iwawe, waigadzira majurahoro, waigadzira magedhi, mabhagirabhazi, ndiwo wamwe wacho wanozoba. Vamwe vanouya vanenge vachidzidza. Asi akatigadzirira kwangu kumba, akauya achiti mai, izvi ngezvekungoita kana Mwari ane simba. Hawana icho vanotadza vanhu vaya. Hai, ndakagadzira pamba pangu jurahoro inotyisa. Hanzi wakauya matsotsi wakaba wakasiya wanyora tsamba. Wakati iwe hatina bhagirabha inotidzivirira, inotivharira isu. Nyangwe dai wotora masimbi akadii. Hanzi wakacheka wakaba. Hai, takamuka kuseni tikazvizvo. Imi asi shamwari dzandaigadzira nazvo. Hanzi wakati hakuna zvatinodzivirira. Satani unodaro asi Mwari unosimba. Anouraya achidaro asi Mwari unosimba. Kana tikaziva kuti ngatirumbidze. Tichinamata zvese zvinoda kunamata, kurumbidza, kuerenga. Asi tangonza rumbidzo iyi kuti wana Paulo naSilas wakanzwa kuti ngatirumbidze tiri muno. Hanzi muchengeti wejeri akabhanya akaenda kwavari akati wedu we chibudai. Mukaenderera mberi munozwa vachizizvo wakazibudai muchienda. Kwakuenda kuvatongi zvikanzi aiwa vanhu vaya vaga vabude. Zvadaona zvishamiso. Hanzi Pauro akati aiwa tingabudisika private. Makatisunga papublic. Mukatipa mhosva yatisina. Saka munofanirwa kungoita futi kuti budisa futi papublic. Makatipfigira imomo tisina mhosva. Wadikani ndauyawo neshoko rekuti rumbidzo inodenha Mwari. Murumbidzo Mwari anokunda zvinotinetsa. Ndafunga izvozvo nekuti vanhu iye zvino izvi ndofunga vari kuzvibvunza kuti kandi tinounamata Mwari. Iwo waya vasingadi kunamata woti iwo onai kwawaenda. Vamwe vane makona izvozvo saka vazoita nhingi. Vazoita accident wati inguva yaMwari wadikani. Saka ndafunga kuti kwakungurumbidza chete. Ndiri mudiki zvekare. Ndiri ndaiwa ndaroorwa manje. Ndaamuanglikeni. Ndakuenda kwasisi wangu. Ndio wanga watsokana takapera kuroorwa mumaanglikeni. Kusini koga koga. Ndaizozwa baba mukuru nasisi wangu namai guru wachiimba. Wamuka kuma 4, 5. Wakaga wanonoka. Tamuka munombopepuka ka. Rudo rwangu rwaondeswa. Ngekuti ndamuka nasi. Wandichengeta usiku. Watipa upenyu hutsva. Apo tiri kunamata. Tinoona zisiita. Zvitazvo zvinobviswa zve. Tipiwe pfungwa dzaMwari. Kuti titiedza tese. Kuyerisa basa rese. Mwari achatipa zvipo zvokupa semubereko.
mabasa emisi yese anotipa nzira yedu yokuzviramba nenzira yokusvika kuna Mwari. Mwari woye ngerudo rukuru tigadzirire kudenga misi yese tibatsirewo kutevera mukorore. Ndakabva ndafunga mai waiimba ndomuka wobva wazobva wakunamata waita boerere vari vairi vainamata pamwe chete. Ndototi wana mukaiwo tinamate muri kuzwana mama nababa vari kunamata tonamata. Rumbidzo ndiye atanga kuti mutsa kwakuchitonamata Mwari. Anonzwa vadikani Mwari patinenge takurumbidza nekutenda handizvinotibatsira. Zvinodenha denga zvinozungunisa Mwari. Anozwa kufara vasikana, anobva kufara shamwari dzerwendo. Uyai tirumbidze Mwari. Kana zvaoma zviya usisagoni kunamata, usisagoni kuona maziso akazara nemisodzi, kuona bhaibheri kuerenga, rumbidza mudikani. Pauro akarumbidza, Paulo naSilas vakarumbidza, zvikazungunika zvikabva. Munoti imi vanhu vanga vari mujeti, uye akazopedzisira uyu mugadi jeri achiti weduwe ndoitawo sei kuti ndipinduke. Akabhabhatidzwa akati iwe nemhuri dzako pinduka. Newe mujeri wakapindukavo, wakada Mwari minana inoitwa naMwari. Kana tamurumbidza, kana tada kunamata, kana tafamba naye. Rumbidzo ine simba wadikani. Rumbidzai Mwari pamusana pekunaka kwake, nekuti yakanaka. Saka tichimurumbidza. Pandinoona wachifamba apa kana ini ndinongoisa maheadphone, izvozvi ndiri kutadza ndiri pawindo, ndiri kuona vari kufamba, anoona achingozungunika kudai. Unozwa pfungwa dzako dzichitika, kukanganwa zviya hauzombozvifungi. Kuroorwa kwatinooroorwa kuvarume, unonzwa iwe wasvikamo zvatooma manje, nekuti musha wanenge usina kujaira. Wakuru waizotiwo chigamba chaenda pahembe inyowani yatsva, obva waenda iwe wachigamba muroora musha imomo, uchawemwomo wawemai imomo, asi zvekutanga zvinombooma. Unenge wakungoimba Mwari mubatsiri wangu, dakara nazvo. Anokubatsira Mwari kana ukamutaidza. Ona mwoyo wako watosununguka. Pamwe unenge wotarisa uchitarisa tete iwe akaipawo tisi tinenge takanaka tichika, asi zvinhu zvemuzvinyowani zvese unofanira kudzidza. Uyai tiende kuna Mwari. Zvinhu zvenyika inoyi hazvimbokunda Mwari. Mwari une simba pamusana pezvese, nyangwe dai toita sei. Rumbidzo inosimba. Mwari haazombotisii tiri tega vadikani, tinonamata. Zviri kutirwadza asi ndi Mwari. Tiri kuenda tese, sekutaura kwaita maiguru, tiri kuenda. Nzira yacho yekuenda haijairiki. Tinongoti izvozvi tiri kuzvidzwa katoti paiwe mangwana nesuwo tichanza kukuzi waenda. Tiri kuenda. Hatimboenda takadaro sezvakaita vanenge vakaenda nengoro dzemoto kana kuti nechamupupuri raja. Aiwa, tinotomboenda pasi apa. Warwadziwa, wakakomborerwa zvavo, wanongozvidha, waenda vasina kurwadziwa, asi vanonge vachirwadziwa. Saka Mwari atibatsira vadikani. Handina shoko ndatadza, handine shoko randakaronga, asi ndangozwa kuti hii regai ndiuye nerumbidzo. Inobudisa macheni anodambuka. Satani hapana, nekuti waita zvakanaka shuwa sekutaurwa bwaita kuti vanga vachibva kunamata Mwari. Rimwe gore taenda kuBernard Muzeki ikoko, wakazi umwe mbuya akanga achirwara zvikazi waita nharo mbuyawo. Akati zvikazi anga achingoti ndoda kufira pano, akafa shuwa. Akachema
vanoti kabisa munoziva mutemo wedu wekuti kana umwe akapfiwa nenhamo wakabisa mari wakapupura. Muroora vacho akati anga asingadi, mwana wake wabvira kuti mai musaende kana hazvina kunaka. Akati aiba ndikatofirawo ipapo ndikachemwa ndiri pana Mwari zvinane pakafira Bernard Muzeki. Tinokutendai vadikani newakauya kuzozwa dzidziso yaBernard Muzeki. Takutofara nekuti akaenda. Akukoni akanamata zvake akaenda. Vamwe vakarumbidza, vana Paul naSilas vakarumbidza vakaenda. Watinonzwa umu. Ndikati koyo sai uyu ningi yakanga achiuraya vanhu. Mwari akamuzomuregerera niyati. Saul akazomuregerera seiuraya vatendi. Aitotsvaga kune vatendi vacho iwawo vanoti hatizwi. Nanhasi tiri kuzviona. Asi vakaregererwa. Uyai tizoti kana tatadza tinoregererwa. Tisapopote kana tichisama kutsamwira Mwari tichidii. Pane kumwe kuzoti kana tafirwa futi taakutorasa Mwari wacho. Kuti uripi? Aripo. Ndiyo nzira. Zvakanzika kufa kuti munhu anokura. Anozvarwa achikura asi kufa kunouya. Hatigamuchiri. Asi tinopedzisira tangozvitenda kuti ndizvo. Vadikani. Ndinoti Mwari ngaabatsirwe. Mubatsirwe ndinokutendai nekuteerera. Handina manzwi ndiko kupupura kwangu. NdiJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Ndodzorera ningi nguva kune mutungamiri. Amen. Amen, amen, amen. Ya, tinotenda Gogo Mahlatini. Mwatidzidzisa nenyaya yerumbidzo. Miromo yedu ingairambe iri parumbidzo, kurumbidza Jehovha. Vanozviratidza kune vanhu vanovada. Vanovada vakadzira midzi. Kuzwisisa shoko ravo kuti rakanaka sei, kuti vane simba. Silas naPaul mufunge. Havana kunyarara. Vakati tarohwerwa shoko raMwari, irori zita raJesu, risingadi kuzikanwa, risingadiwi. Mukabva nayo pamwabva nayo pamusana pekuti vanga vane musikana wanga achivuka ane simba rekuita mare kubudikidza ngesvikiro raanga anaro. Saka vakamuzviratidza rikabuda rikatiza pamusana paSilas naPaul vainamata Mwari mupenyu. Saka vatenzi kwazovo chitsamwa. Saka vakane nguva yakanaka yekurumbidza kuti tasungirwa kubudikidza neshoko raMwari, tarohwa kubudikidza neshoko raMwari. Saka Mwari havana kuvanyadzisa, vakazviratidza kuti ndine chokwadi, ndiri kunamatwa, ndiri Mwari mupenyu, ndiri musiki wedenga nepasi. Zvese zvinotini. Ndingatokanya nematestimoni emapa dzimbo yaimama venyu. Ndinotenda murandakadzi. Rambai muchizarurirwa. Rambai muchizarurirwa. Tiri kukurudzirana. Tiri kufurirana rwendo rwatinofamba. Rwendo runoda kutendeka. Mazvita ndabatisisa nyaya yekurumbidza Mwari. Zvakaoma. Zvakaoma. Kwakuva nenguva yekumurumbidza. Chinhu chinokosha. Mazvita. Regai ndisire pane yangadawo kutenda shoko. Satapa kuna pastor. Amen. Amen. Ndiri kuda kutenda. Shawira. Hanzi handina shoko. Pane rakapfuura irori here. Iri dodoti apagodi zvawo chokwadi. Nenguva diki diki mataura mharidzo inoshamisa. Nyaya yerumbidzo. Matitaurira varume vaviri. David naiye Paul akazotinyorera bhaibheri more than maybe half yebhaibheri rese. Vanga vari mhondi yese, asi ndivo vakaenda mberi nekurumbidza Mwari. Zviya zvinodonhedza machena.
ndinomauya nemharidzo huru, nokuti ini ndinoti kana ndaona kuti pane chandatadza kana ndakanganisa, mwoyo wangu wabva wadzikira, ndabva ndasuwa, handichaimba, handicharumbidza Mwari. Ndofunga kuti Mwari pamwe mheno kutsamwa kwawandiitira, asi mamuri kutidzidzisa kuti rumbidzo Mwari havatarisi kuipa kwedu. Kana tauya pamberi pavo nokubvuma kutadza kwedu, vana David vagoni zvavo naPauro vatenderuka vakaramba vachirumbidza. Imbozvifungawo imi makwaturwa kurova kwechiRoma kwacho kwanga kwakaoma. Vairova nechamboko chine minzwa kana kuti chine zvipikiri whatever. Kwatura musana, kwakupedza kwakufara kuti tarohwa pamusana pevhangeri raMwari. Kwakugona kuimba rumbidzo rokuti cheni dzakadonha, madhoo akavhurika. Zvino isu tinokanganwa chokwadi. Rumbidzo ine simba, mazviita nekuti yeuchidza sahwira. Mauya nemharidzo yakasimba kwazvo. Musambozvishora henyu, vamwe hatizvigoni zvamunoita izvi. Matisimudzira, ndanzwa kusimudzirwa kunzi tofanira kumboimbawo nezvamanga muchitaura zvana mai vaimba. Ndediwo ndinorangarira ndichiri kudiki ndichingorangarira mai vachiimba, ivhini vachikuya, vachiimbawo dzimbo dzehwisiri kwavaipinda vachiimba ana hoyo mushandiri washere ndonago rairwa nemi kuchengeta shoko renyu nekuita kuda kwenyu. Ndikati kuenda kucheche kwakanaka, ruwadzano rwakanaka, toda kuzodaro, asi ndakuzvikanganwa zvokuti vakuru vedu zvechokwadi vaiti vachiita basa vachiimba dzimbo dzerumbidzo. Mazviita nekuti yeuchidza, ndanzwa kusimudzirwa kwazvo. Mwari varambe vachingokushandisai mukududzira shoko, mune chipo kududzira shoko. Mwari vakukomborerei. Ndanonoka zvangu kupinda. Munoziva mangwanani anoti netsepa uchati bate iwe unenge uchiti ndichaenda paprayer line, like musi wechishanu ndaitofanira kucheya, ndapinda mukubata tine mweni mazuva ano panapa, kanganwe. Saka ndatenda kuti ndakwanisa kuzopinda, asi handina kunzwa zviziviso, ndangonzwa muchiringo makungoti zvakaoma, ndauziva kuti zvii zvakaoma, asi tinotenda kuti ndazobata shoko mazviita. Amen. Amen. Mazviita mamakabvirange shoko anosimbisa. Tinotenda kutenga shoko. Atataurirwa chokwadi. Taurirwa. Pastor Makoni muringapere tichipedzerawo basa iri. Amen. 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 Good. Ndakudaira ndobva yatondidropa ndatodzoka. Muri kunyasandinzwa? Muri kuzvita. Alright, okay, aiwa, tinotenda Mwari. Regaiwo titende. Ineni zvamuri kutaura namakadzi range ndanonoka kupinda. Ndanzwa kunze kwachinzi mama Mahlati pane dambudziko raitika. Pamusoro pastor. Bhazi rakabva kuBernard Muzeki rakaenda kukafa vanhu vamwe vari kuhosipitari, vamwe vari pasikitikayo lekwedu. Rakaita accident. Hanzi aiwa rakangobvira moto. Ma7 manheru vanhu vachibva kuBernard Muzeki.
Saka pane vakashaya. Pane vakafa vari kuti 7 asi pazotaura umwe achiti bishop Ruona ndiyo kwedu kumanyika kuti tiri kumirira mapurisa kuti anyatso kuti panhamba akwazi 7 vakafa 14 vari kuhospital vari pacritical wamwe wacho asharwadi. Sorry aiwa tasina kuzvinzwa neurombo chokwadi vanhu vachitobva kufarira mafaro vakutosangana nedambudziko rakadaro. Asi unogwadza kuti Mwari havashamisike nezvinenge zvaitika. Isu ndisinotoshamisika, Mwari vanenge vachitoziva zvichaitika zuva nezuva. Tinotenda maita zvenyu nokutiudza nokutizivisa. Regai kuti tiende mutungamiri vambotanga kutitungamirira mama Munyuno toziva kuti vapa basa zvavo, asi aiwa iko kungototi kana ndine nguva ndingambopinda zvakakosha izvozvo. Regai titendewo mama gogo Dodlana nekutiverengera shoko nekutungamira nekuzopedzisa. Mwari varamba vachikutungamira ivo vachikusimbisai pabasa renyu irori, basa raMwari ramakapiwa ramakatakudzwa. Tinotenda. Regai titende mama Mashatini pamusoro paizvozvo toda kungotenda hedu neshoko ramapiwa, shoko rerumbidzo iroro rekuti mwana Leya anzi abereka vana vake azobvumiti uyu murume achazotida abereka mumwe iye zvino haiwa murume achazotitarisa kusvika azonoti ndiri kuda kurumbidza zvisizvo, rega ndirumbidze Mwari. Ndobva azobereka mwana wechishanu akamutumidza kuti Judha, kutaura kuti rumbidzo. Kana vakanga vakuenda kuhondo hanzi vakabvunzana kuti neni handei kuna Mwari tinobvunza kuti anotanga kuenda mberi ndiani pahondo iyi, imba yaani ichaenda mberi. Hamene kuti vaibvunzire mibvunzo iyoyo nekuti kana tichingotanga toziva kuti kutanga mukuru kuti inotevera, asi vakaubvunza nechikonzero kuti ndofunga zvinofanirwa kunge zvine urongwa hwaMwari. Vabvunza kuti ndiani anoenda mberi kana tienda kuhondo, zvikanzi rumbidzo ndiye ngaaende mberi, Judha ngaaende mberi. Kana mangotanga kuendesa rumbidzo mberi, zvese zvimwe zvezvi muchatowina. Nesu kana mumwe chese chatinoita pazuva kwete kurumbidza Mwari. Kana kuri kunamata chaiko munamato ngautange nokurumbidza Mwari, kuti kana wozokumbira Mwari vanenge vatorumbidzwa kuti vanoziva zvataita kumushaka zviya ukatumwa. Kana kuti ndakambogara nambuya vaizondida chaizvo kuti kana vakandituma kana ndadzoka kana ndaenda kuhuni nevamwe, ini ndaigara navo tiri vaviri, vamwewo vanga vari vana vokwasekuru. Takaenda tose kuhuni kana kuti kumvura, vekwasekuru votsauka voenda kumba kwavo, ini ndiri hwani ndindotsauka ndouya kwambuya kana handiri. Vobva kana dziri huni dze dzatauya nadzo vobva vatoti kuridza mururu, waita zvako manyati we, maita basa vachitenda naiwe kutenda kurumbidza. Handiti vachitopedza izvozvo ndikaona ari kuda kuendawo zvekare kuhuni, chero kana vasekuru vaye vachisaenda, ndakuda kuenda nokuti nditendwe kungoitira kuti nditendwe chete. Kutenda ndizvo tinoita Mwari, tikangomutenda anotipa nezvatisina kukumbira. Une zvakaita Solomoni atenda akabva zvikazvati ndakutokupa nezvausina kukumbira zvose. Saka ngatitangei nerumbidzo Mwari, tikangovarumbidza chete vanotipa nezvatisina kufanira kuwana zvose, vanhu vangoshamisika nazvo. Chokwadi tataimuone zvakaitika musi uyu wokuti vanhu varohwa, vanhu vavharirwa mujeri vakasungwa. Kana kuri kusungwa hamusungwe zvezvo kunzi munobuda muchienda kutoileti, aiwa pauri ipapo ndotoileti yako. Asi havana kukanganwa Mwari, vakati kunyange dai takasungwa tinokurumbidza. Havana kuita semaIsraeri vaye vakanzi tiimbireiwoka, hanzi vanga vakabva vaturika mbira dzavo pamisambangwena, vakakumbirwa kunzi nevavo vanotivenga ava vakutotikumbira kuti tivarumbidze, hatidi. Vakabva varamba
asi Mwari akati aiwa ndozvanaenda kutokuedza inazvo izvozvo kuti muchabvuma here kundirumbidza kunyange nemudambudziko mese. Zvinezvi munobva tati kana paane dambudziko roti Mwari mandirasa, haiwa mumwe mukadzi akazozarwa anga achitotaurira parufu yemwana wake akutoti Mwari iye zvino hamuchatombogona basa renyu reumwari, hamuchamboziva zvamunoita. Kutopopotera Mwari kuti Mwari hamuchaziva zvamunoita, zvino mukanditorere mwana anga achitondichengeta. Aiwawo kana nekunamata enda akutombokusiya iwo. Nyamba Mwari dzimwe nguva anenge ada kuona kuti tichati chii, kana ndakuswinya panorwadza uchati chii. Zvangofanana nekuti kana ukanga uine kana kuti hama dzako pamba kana kuti pamusha zvefu, mumwe wangokudena pasina kana kuti kondatadzei naini, wakutoti wondototukawo bheki. Nyamba Mwari vada kuona kuti uchaita sei. Kana waedzwa naizvozvo iwe kana usina kucherechedza kuti Satani apinda apa wandiri kuedzwa naye, Mwari vanobva vatoti saka watadza kundirumbidza. Nekuti Mwari havana mhosva kuti padambudziko vanongotirumbidza chete, vanogoda kungoti urumbidze, hazvina mhosva kuti uri pakamanikidzika sei, rumbidza Mwari. Ndaenda kunoona mumwe murwere kuchipatara achirwadziwa chaizvo, tinoona kuti ari kurwadziwa, asi tasvika puntoona kuti ari kurwadziwa zvakasi, ari kufara. Tikanzi aiwa ndinongotenda Mwari, achirwadziwa kudaro utoona kuti ari kutonyemwerera asi ari kurwadziwa. Zvasiyana neanobva afundumara chaiko kuti ndazorwarirei, zvazodarirei. Saka rumbidzo yakakosha muupenyu. Ngatisatarisai matambudziko atinotarisana nawo, tingotarisana nerumbidzo chete, tingotarisana nekurumbidza Mwari kuti tazviona zvamatiitira, ngave munhamo mumatambudziko, asi imi munoramba muri Mwari. Izvozvo izvo vanoramba vari Mwari, hazvina mhosva pachi, vanoramba vari Mwari. Ndinokutendai mazviita neshoko rerumbidzo. Ndimabva matiunzira zvekutoshamisika, tatoshamisika kuti ndorungano rwatinosimbonzwa here rwaPaul naSilas. Robva raita rungano rutsva, roita rungano shoko raita benyu rautaurwa kwatiri, tochikuti nesuwo tijairewo tigare tichirumbidza Mwari nekusingaperi. Amen. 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 Ndichakumbira kuti matitsvagirwa anotipedzesera tsvagirwa anotipedzesera. Mamakadziranga kana makasununguka tipedzeserei. Muripo? Aiwa, zvakanaka. Sorry, ndandiri pamute. Saka muri kuda kuti ndiite munamato? Ongo. Mozotipa henyu nyasha. Ngatinamatei. Mwari Baba Samasimba, tinokutendai masikati ano nemangwanani pamusana penyasha dzenyu idzodzo dzaita kuti tiungane tichinzwa inzwi renyu, nokuti imimi Jesu makafamba pano pasi mukatidzidzisa zveshe zvatinofanira kurayira, mukati muchatisiyira Mweya Mutsvene, ndiwo uchazotitungamira nokutitaurira. Imi hamuchadzoka kunotaura, asi Mweya Mutsvene wataura patiri masikati ano. Tirumbidzai nguva dzose, tichipiwa muenzaniso wevanhu vanga varohwa vakuvara, kuti kana dai tichitorwadziwa tirumbidze, kana dai tafirwa sekudzika kwaita mweya yedu tichinzwa zvaitika kubhazi, takafanira kurumbidza. Mazviita henyu nokutiyeuchidza. Tinonamatira mudziyo wamashandisa mugomaslatini kuti rambai munawo zviro kwazvo, rambai muchivafemera dzimwe mhari idzo dzokuparidza dzinosimudzira zvakadai. Tinokutendai nemutungamiri vasingazorori, apa vari kubasa, apa vari kuda kutungamira masikati nemanheru nguva dzose, kushandira ime mikwenzi. Tinokutendai ivhini nemuverengi vaita dhabhu, uko vari kucheya, uko vari kuverenga, kuti shoko renyu rirambe richienderera mberi.
nekuti kana dai vamwe vakaramba, kana dai chii, imi hamushayi vanouya pamberi penyu vachimirira kushumira shoko renyu. Saka tinokutendai Mwari, tinokutendai nokutisimbisa, tinonamatira zviro kwazvo ivavo vapinda mutsaona yakadaro, tsaona inotyisa, kubuda here mukati merimi remotoro, vamwe vachikachidzwa vachitadza kubuda vachiita sei, inonzi hora kana hora film. Tinowanamatira masurvivors, tinowanamatira vafirwa, tinowanamatira ivavo varere muzvipatara vatanzwa, tinowanamatira Mwari. Tinoziva kuoma kwakaita zvinhu muZimbabwe, maresources acho tinozviisa maoko enyu kuti imimi Mwari Baba zarurai mukana wekuti vana venyu varapwe apo vanga vakaungana kukudza zita renyu, asi wakaipa inouya. Kuda kwenyu ngakuitwe. Nyaradzai vanochema, simbisai vari kurwara nekurwarirwa. Tinonamatirawo vamwe vedu vanorwara kwese kwese. Tirangarira mwana wamai hakuna kuItali, tendai nebasa ramukubata ivaiwo nesu Mwari Baba, umwe chete neumwe chete. Tirangarire mashoko enyu amunotidzidzisa zuva nezuva. Tirangarire shoko renyu ramatidzidzisa muzuva ranhasi. Tinokutendai Mwari, tinokurumbidzai, tikunamatai, tiri muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Amen. Muripo here kuti mutipe nyasha, mufundisi? Ngatikachine nyasha dzingange dzingatingooneka tenzi wedu Jesu Kristu nerudo rwenyu Mwari nekuwadzana nemweya mutsvene zvingave nesu chose zvititungamirire zvichiropafadza, tirambe tiri mushoko renyu tichitevera zvose zvamunotitungamiririra kuti tiite. Rumbidzo irambe ichienda mberi kubva zvino narini narini. Amen. Amen. Tinotenda Mazvita munamata baba mafu vatsirange mashoko gogomatlatini tenda mufundisi wapakati pedu kutsigira nenyasha. Mwari vatibatsire tisanganezve manheru pamalainzi anotevera. Muswere zvakanaka vadikani, tinotenda. Ndofunga pazvidziso pataurwa zvebhazi revana veFalcon College rakaita zvetsaona. Handizivi kuti Falcon College yekuHarare rekanoti yekuBulawayo, asi rakaita futi tsaona pakafa mwana 1 here. Pozoita handizivi kuti mazinzwa here kuti Eliot wamai hakuna hanzi akabuda muchipatara. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka chokwadi, tatisina Akumba hanzi akabuda nakumba. Saka Mazvita no. Amen. Atenda. Tiri munyasha. Angweka. Muswere zvakanaka vadikani. Wakaomesa. Amen. Zvakanaka. Zvakanaka, swere zvakanaka. Zvakanaka, swere zvakanaka.